Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Staranguletu Mike Mangapa, ndakamirira Charles Kasoke muna wangu tunosangana kuna amai. Ndauyawo kudare kuno nenyaya yekurumagara. Murume uyu ane chipo che7 years 8 vachigara vese nemwana wedu hapana chavakabvisa. Sorry, ndauyawo kudare kuno kuti ritibatsirewo nenyaya yemurume wandandite shoti sakufamba nenyaya ndinavanhu iwe shamari ava vakuda pfuma yavo ndizvo zvati vanhu vagara 7 years nomwana wavo saka nhasi vati zvafunise rega chimubhedha wokudare kwamama vari kuda pfuma kadzi kako zvinhu zvakako muno manje unobva kuri musha kwakuti pachisa unokushirwa handiti tinoda kuramba tine tsika dzedu kana makwamete zinto kwamunoita zvakuita inokuchomosaka pamusoro imangu nyaya yangu yakati rebei vaambuya vangu ini mai vabereka vadzimai vangu mumba mavo vakaberekwa vari 4 vari 4 kudaro 3 pana nasekuru vaviri namai vana baba vavo vakadaro, then ambuya vangu ndobva vaitawo chi baba vavo vakadaro vari 1. So ini ndafambidzana nemudzimai wangu tichiri mukomana nemusikana ndaitoda kuwana zvakanaka, ndobva ndamuzivisa, ndobva tawirirana, ndobva anotaura nana sekuru. Paakataura nana sekuru achidzoka, ini ndakamuti pane zviri kutaurwa handisi kuona pari kupinda baba, handiti. Ndobva adzokera, vana sekuru vakamuti kana baba vako vachikwanisa kana vachida vanouya, kana kuti vanodi vanotumira munhu. Ndobva ndamuti but still hapana kunyatsochena, but eno ini nadzisi nyaya dzangu, at least vadi vabvuma kuti baba vadi vauye. Then ndobva tazoenda panyaya yamai. Panyaya yamai ndobva takabva tanonira, nekuti inini vana baba vangu havana kukwanisa nguva yavo vari kumusha kwakuti, asi vanditi enda unonotudza totaura kupi kudari. Saka ini ndakabvunza vana baba, vana baba vakati hazvigone kuti mai ava vamire samai, nekuti vari kusangana kunani kuna mai, havasi kusangana kunani kuna baba. Ndati vana mumba mavo handiti 3 vana sekuru 2 handiti. Ndobva vana baba vati hazvikwanisi kuti mai havadi vamire samai, isusu tinoda mai vanobva kupi kuropa ramai. Patakadzokera kuna sekuru, vana nasekuru vakati mai variko ndomai vari kudi vari kushanda. Ndobva nyaya yedu yamira yakadaro. Nyaya yedu yamira yakadaro takazosvika pakutizisana. Tatizisana ndakazonoshedzera, ndataura nana baba, takanoshedzera kuna vatezvara. Tashedzera kuna vatezvara, ndobva tachiita futi problem kupi kuna anasekuru. Vanasekuru vakati iwewo unoziva mwana wedu unomuziva kungu, nekuti kwakakurira vadzimai vangu ndokwandakakurira ini. Vakati unomuziva takakurira kure, saka wakanoshevedzera kwana asekuru. Vakati iwe wazonoshedzera ukusei, ungadi wauya kuno kwatiri, isusu tazoenda kupi kumukwasha wedu, nekuti isu nemukwasha tine nyaya dzedu dzatiinadzo. Saka hazvaikodzera kuti uende kupi kumukwasha, ungadi wauya tiri kupi kwatiri. Inzira iri kutaura kukuita mukwasha ndorozvidza zviri pachena kuti imimi dai munokwirira atezva kana mune nyaya pamusoro pomunhu, because uyu akatoudzwa naatezvara kunova ndokwachengetwa mwana asekuru, but imimi kana makaroora ndichiziva kuti makaroora munokwirira atezvara kuti vakaroodza mwana wedu.
handituya kuti haana kudaidzire kuna nasi kuita mukati akaenda kwababa ndokwazvozotaura kureva baba ana sekuru ndobva vati iwe waenda uku sei munhu wetinonyaya naye zvichirevera kuti pamwe uyu ari kuda mwana waasina kuita sei asina kuroora amai vazvara mwana uchingoti mwana ndowako chete asi kwatezvara usina zvawakaita sei. Saka tiri kuti isusu imimi endai kwaatezvara munotaura naatezvara vanhu venyu nokuti imimi muri kuzivana naatezvara vanhu venyu zvamakaita kwaatezvara kana makabvisa pfuma munoteta chii kuenda ikoko. maonera tiri kuita panyaya iyi mukwasha asati ati mukwasha usanobvisa prosesi yandaona chete yekuti pauti nyaya inonoke inyaya yekuti mukwasha akazoenda direct kuna atezvaro kuti ndava yemunoda kuti asi ini ndiri kuti iwo mukwasha chidzokera kuna ana asekuru kuti ana asekuru ini ndaakuda kuchiroora manzwe ana asekuru ayo pakubviswa mari wobva watindira kubva ndaona ana atezvara vano wozi hauzobvisa pfuma atezvara sipa atezvara vacho paita nyaya mukwasha abva akwirirwa naatezvara saka tiri kuti imimi atezvara ndimi endai kwamakaroora munotaura nyaya yani uye hamumuzivewo hamusati mamuziva endai kwamakaroora kunova ndo kwamisa munhu kuti akupei zvinhu zvenyu. ava bavavo va vakaziva mukwasha wako mukwasha vakamuziva kuti akaenda kunoshedzera saka ava bavavo uyu mukwasha uyu ngaaende futi kuna atezvara vake atezvara avo ngavachienda kuna atezvara vavo kuti mwana uye wamakachengeta uye akuda kurohwa ava baba vane mukwasha wovosimuka voenda kumusha kwaatezvara kwakakurira mwana wenyu mwana wenyu kana arohwa manje ana atezvara kubvisa zvavo zvasara musoro wababa wopo baba imini ndoti ndiri mudzi womwana mazvita maigiri inini ndaikuudza kuti is the only way out. Ava vaisa request yekuti tira kuroorerwa shamari kubvisa roora uyu kana anofanwa kuenda kuna atezvara kupuwa list anofanwa kuzivisa kuna sekuru vanorerwa mwana kundada kuroora tezvara ava vafanwa kuenda kutambira pfuma pamwe chete nani naatezvara atezvara vafanwa kubvisa mari yavo ava kusara kubata wayawo mari iye kana makapa list yenyu mwana ivo ava ndo atezvara vanhu kana sekuru wakati zvavataura unoroora kairi norora kairi ndo chivanhu ichocho uchangoroora kaviri saka uchangodzokera kuna nasekuru futi pachikupa mhosva kasi kubuda mhosva iyi playlist baba mashoko haavhikwe nokuti ndo chivanhu haavhikwe mashoko ndo chivanhu list wanga uchiiziya here wanga usingaiziya ini ndakupa list nokuti uri kuona kufamba kwakaputirwa zvinozokudetsa mangwana ndida kumbodzokera kuna ivo baba makaroorawo here makarouraauona teererai munzwe zvavaritaura mubvunzo wangu maunzwa ndati makaroora here kumwana wamuri kuti mwana wenyu hamuna kuroora nokuda pfuma chete kwete kwete kuti tirongoda pfuma chete aiwa ndo zvazvareva kuti hamugone kunoreva pfuma kumukwasha imimi musati manoroora kumwana wenyu kwaakaberekwa pamusoro ipapo ndiri kupanzwisisa ati nematsananguriro aitwa ekuti mukwasha kana akuya uzobvisa mari ana atezvara vedu vanenge varipo poitwa zvinoitwa ipapo ko imi musiwa makapa uyu pepa makaenda here kwaatezvara asi tapuwa atopuwa izvozvo amira pane pavaka uyu ataura ndichinzwa achiti akashedzera kwaatezvara pepa ndiri kuvabvunza mubvunzo kuti imi makaendawo here kuti ana baba mukwasha wedu auya nezvizvi kana kuti ati zvakati ndaida kukumbira kuti mundibvunzirewo mukwasha kuti handibvunze mukwasha nokuti mukwasha ati ndakashedzera kwamuri vachaendaafikaire munhasi saka mufanwa kuzviziva ndizvozvo munhasiko mukwasha uyu haamuzivi inini kutotanga kumuona mukwasha mirei murefu mirei
handiti panapa shoko kuti mukwasha kuti ndakaenda kunodaidzira kuna atezvara vangu kurera imimi saka muri kuti nhasi mukwasha muzive pamusoro sezvataurwa namama ndakapfeka bhachi remunhasipo munhasipo haazive mukwasha inini ndotanga kuonana mukwasha aunovazera baba vako vasipo unovaziva here zvekuvaona pamafoni pamapikicha ndofunga inyaya avatezvara vada kuti zvifambe musha vada kuti iwe uchipinda mumusha zvinozikana uzotezvara wako ndiani background isina ndinei nayo muno ndapuwa nyaya ndakutozivisa kuti background mukwasha uyu anogona akagara nemudzimai kwenguva diki agara esaidha akatora mukadzi abva azomuramba akaenda nemimba yake akaenda nemwana mwana akarerwa kwaasekuru ndizvo zveshama ndizvozvo saka zvadaro still avarambe avachinje ndibaba womunhu saka vapfuma vanongoida atezva anongoda iwe unongoroora kasi unoroora zvipajekerera asekuru vachiziva kuti vatore zvinhu zvavo list ndaiona asekuru ndakazoona baba ndakapowanisa unenguva here uda kuroora tikataziva ndisati ndavana pamusoro wemama munoona baba makagara kumwana ndini baba mukutaura mumwedzi wemwana akaroorwa inini gadzira imba yemwana wenyu zvasviri 100%. Mwana pachivanhu chedu anorodza amai vake nini makatambira pfumo yenyu muendesa kwatezvara vanyu isina hanhu magadza imba yemwana wangu yemwana wenyu mubvisa mbenyechi zvichedzwa muisa mwana wangu mumusha izvi zvababa zvakanaka iwe murume pfumo yangu zvataona mamukana chiko agazviri pachikiri unorora kangani tapedza ava ndavafa kudya pfuma yako ivo havafa kuidya unofa kudya nani wakabata change ndokunge yasara mwana wako woenda iwewe wakuenda kukuziva tezvara wako wakuziva makarerwana mudzimai wako mari makore mangani watora mudzimai asi 7 sekutaura kwababa ini ndinomati 5 takagara tese 3 years ndobva tasiyana 2 years ndobva tasedzokera na 2 years saka ini ndinoverenga mashanu asi ndemudzimai wako ndiye mudzimai wangu andina isusu takuda nguva yekuti munopinisa nemama list yanga isipo kasi kubudisa namama list yavo nendarimo pfuma inendarimo ari kudiwa mudzimai wako ari kubasa kubetesa anendarimo maonero angu uri mukomana mutema anopenya kaza kuti zvinhu zvikuita sei adaproblem nazvo ndikutozoona kuti life yako haisi munhu akasara mumasho but zvinhu ndozvangononoka chete ine ndarimo pamusoro pedati ndanga ndiine mubvunzo ukandipa date ka ndinovaudza zvipamubvunzo wako kuti ndikutouziva mubvunzo wangu uri kuuya kuanzikupindira aiusiye ndikuziva zvauda kubvunza tiri muna june timuna june ndoda 6 months da 6 months that is nani December mubvunzo wako ndokuti kwavanozoziva sei imi ati December endai munobatana atezvara venyu mwana wangu ari kuda kuzodziwa pfuma muna December ndoda kuti ndibva tapedzerana nemi pachinyaya idi ndo zvinoita tivanhu ungatire zvinhu iwe usina kuziva sei ushandira zvino zvakasakurwa naavo siya vabvisa zvinhu zvavo zvokusakura iwo zvidya zvako zvokohwa iyi nyaya iyi inofanwa kuitwa mutekeri nokuti inosara chinetsa iwe ndataura kuti unoona kairi kana kupunza musha wacho zvinhu zviri pazvinhu pamwe chete saka ndikukumbira baba ivai honest dzorerai meseji nomurume aroo mashoko akaudikaga inini through social media akati nyaya yangu inini ndanga ndifunga kuti murume uyo achanyepa havana chaanyepa inini hani mambo handina kuroora kasi ndoda kuti mwana wangu aroorwa
inini ndinoda kubvisa zvangu inini zvindi panorohwa mwana wangu panenge pane munhu wangu achirohwa mwana wangu inini chibvisa zvangu zvinda muna naatezva inini chitora zvangu nemukwasha havaziva nezvishuwa asi vakambutaura vese iyepe mamutaura mese saka isu tinongoda kuti chivanhu chikufamba saizvo tine mutemo wedu uripo mazuva ano usauteedze weya usauteedze nekuti vana vedu ndovanozunga ii vanhu zvinotaurike kumubvisire kumombe dzeumai kana chivanhu chisiko yaelened person kuroora kuripo ende izvozvo saziva zviite nekuti ndo yakagara itsika yedu nokuchikonekta list wapo isu basa kutapedza izvo atezwa ita honest maita zvakanaka mauya muda kuti zvigadzirike baba vachachitsotse chakaitwa zvishuwa chirambike chakaitika ndiro vamwe vevanhu vanokanganisa kuti zvinhu zvifambe mushe kasi toda kuti zviite jekerere zvasvika kumiri zvagara zvido zvinoitika asi panopa wasiya wangoti December unopa date chaiyo ngozi kwangoti December vanhu havazoziva mani kuti December pamusoro changamiri ndandichifunga 25 December asi ndine mubvunzo kana kuti chikumbiro ndanga ndichida kuita uri mubvunzo asi regai ndichiite chiri chikumbiro chakatimisa yanga iri nyaya yamai ndo zvakaita kuti kwedu isusu tibve tamira saka panyaya yamai panofanira kujeka manje haisiyo nyaya yemudare manje asi ndinokubatsira because haisina nyaya yemudare ndakataura zvisizvo ana amai avo amai vazvara mudzimai wavo vana baba vavo handi ndizvo kasi vakazopuwa amai vamwe vana baba vavo ndizvozvo ivo kuda baba vomumba mavo amai vomumba mazvarwa ambuya vavo vababa vavo chaivo unokuziva kunozikanwa navatesha saka chikumbiro changu ndangoti ndichiite pano asi chiri kuenda kunani kunaatesha komana akangwara iwewe dare rine ndirako kuti nyaya yako inofanira kufamba zvakanaka unofanira kubata namba yevanhu vese mudare muno pakuita nyaya yako ifambe zvakanaka ini ndabata 25 December musa 31 kana musa 1 ndokufona kuti mari yake nokuti ansa ndofanira kuiwana kuti mari yake yazenza yakaenda zvosho ungatapedza naye kune chimwe chikumbiro pasisi waitako imwe nyaya wakushamika